Mkuru. Mari baba. Boy. Hapo sema rounds. Ayo hapo baba. Mwisho ni inoitwa Panado. Panado. Panado ndo zero mapirizi. Kai Panado yenyewe iri kupi? Ndekupi. Isusu unoza zvese mulife zvinoda kanenge medication waiza. Okay. Even kana ku music vanotoda ka medication. Unoza mazano vanhu vari kusangana nezvakawanda waiza. Saka pfungwa dzevanhu dzinenge dzakavhirikidzwa nezvakawanda. So at least tikambovati mapanado tombovabikira manzi tovakandira wangu tinenge takatostepa waiza. Okay, saka panado iri michichirawo kuti izare nyure mumanzi. Izare mumanzi wangu ndere kumangopa ndere kuindustry waiza. Okay. Saka mune mchiro wamanzi ipi manje? Isusu tinotsikisa afro unochiziya. Okay. Ndo yatikurova ndayatikumanya nayo. Iriko mazano iri kurova navafana iyi waiza. Afro ndoziya ku Nigeria. Exactly mkuru ndo zvondo rachiro. Ndiro racho iyi. Saka mune chiimba nechineshona kana kuti? Yeah, mainly tinoimba neshona but tichingozanganisa tikamboti shona tomboisa ka English pangutomborwa neka Niger waiza kuti tinyazobalansisa kuti tiburitse masongs anenge akati waiza. Okay. Saka makazvitaka rini zvekuimba izvi? Ya zvekutanga mukuru tongoti so far now tane mayezi tongoti tatanga 2017 ndo first time yandakatanga kuita sekupinda mustudio waiza. But ati producer mukamboti pinzawo mukaruma akaka tomboshaura tombona kuti zvinobuda zvakaita sei. Tikatoona kuti tinenge tatangira pakanaka patangoti rege tisongotsikira takadaro waiza. Okay, saka mangotanga muri kuAfrica kuti makatombotanga muri kune mamwe machena. Alright, first liga takamboti takatiimba dzekuchechi gospel waiza. Okay. Chirwa gospel chichi handikona. But pana mangoti unoona kuti rimwe zvondo raringe rakaita sei ringe rakatofenzwa waiza. Ringe rakatolokwa. Saka vanomboti rikanobata senimbota kanga kuswitcha waiza. Kuitira kuti at least ukaputika kuside uku umbodai woita se wojambira kwako chako. Saka tatanga chirwa gospel but so far takuafro. Andona but still tukurova afro kwese tinoona kuti ngorwa kana gospel tiri pa afro ipapo. Alright. Saka aiwa musanyanyotisa edu. Saka alright kuti uzoswitcha uchienda kuafro zvakafamba sei wakainspire nani? Okay, inspiration inongouya nemaways akawanda ndikuona. Unongo uchiona kazhinji vanhu vanonga vari museko mako also vanokuinspire in your circle even in terms of music vanoteerera stereki music iri museko mako. To music yatateerera mazuva iyoyo ndipanesa wana Davido andikuona ana Burna Boy ndo same time yavari kunetsawo also. Plus tine team ratinaro maseko team ratinaro zvemangoma like tine team rakaita sana Vision 5 Mangwiro waiza ndo team rinenge iri padhuze nekudai. Saka vanhu kuti unenge uchiona vachikuinspire wochichimboda rikanimboita se rikanimborova mavibes akaita sarurwa nawakomana waiza. Saka ndo zvine chingoitika. Wasa baba makaswitcha muchienda kuafro kusvika izvezvi makatomboburitsawo matracks akati tikaburitsa so far tinenge akatoti so far tine video tiripo pa YouTube and also we are working on another video. Tine two video yada kureleasa at the same time atikuita work on saka so far tototi tine masong atatotirovei echi afro. So kuti afro toita se totostepa kuratidza kuti it is promising. Mafanzi arikuzvitambira sei? Mafanzi ari kunakirwa baba. Mafanzi ari kunakirwa. But unoziva kuti every time as upcoming or fan base rako rotanga riri low waiza. As time goes on ringaita se richikura. But so far zvavo in terms of kunakirwa namatracks ava kunakirwa. Maviews mukumawana zvenyu painternet? Maviews ndizvozvo ari kukurawo gradually but I know kuti nekufamba kwenguva tinosvikapo. Asa munoona mbotitsemurira ka freestyle kuti mbonzwa test yenyu kuti munaka zvakaita sei? Okay. Ipapo amunange mandozoti tichadopa tichazopinda nayo. Uri muimbi freestyle hapana unototsemura. Exactly, but semuimbi hatizoshayo kuita se Mbozwana anokoda kunzwa kuna umwe usikakuziva. Unoziva kuti amunhu zveshuwa anonyasorovera. Hausinyeba. Papa uchatowana mufuti mamafanzi achatonakirwa newe. Fair, hausinyeba. Alright, saka ndoona kupawo kachika 1-2 session waiza. Okay, saka ndichaimba this song inonzi Usandrambidzwe. Okay. Usandrambidzwe uromira ndikude. Ndiyo ndine video riri pa YouTube right now.
saka iyi ndo rachiroro saka ndogona iro that song yange it was a collab ndogona saka rakacollaborata pamane mumwe musikana anga aripo ipapo anonzi Mashia and also Biscuits, so it's a collab but it's a good song. Saka try kuti say kuti balance ingoita imwe yawaiza. Okay. Saka anyway tinoona kuburira kachi ka freestyle. Freestyle. Okay, saka tikachangire pa intro. She made out my heart, she made out my heart, she made out. Oh, oh, she made Usande Rambidze, Usande Rambidze, Mirandi kude Usande Rambidze, Usande Rambidze, Mirandi kude Usande Rambidze, Usande Rambidze, Mirandi kude Usande Rambidze, Usande Rambidze, Mirandi kude. Sikukupaika kurazi waiza aiwa matosimbisa ndo yachoka bofila unozoenda pa YouTube uzonyazonakirwa unyazofila track race waiza saka za 2024 makatirongere kune zvamuchatiperi pamberi apa ya munaka 2024 baba I believe kuti itori gore rekuita se rekutoshuta mahiti waiza ndogore racho waiza ndogore racho tobelieve kuti igore rekuti tichatopusha zvekudaro waiza kana tichatoita progress kana ndogorera tichatoita great progress wise saka zvinoti zvako zvino tiri kupusha tiri kuuya alright ya tutoda ndikabvunza mufana uramba muri ma-upcoming kuonayo pamberi apa ato mabig artist zvekutodaro usikunyeba uri kuzizewo saka aiwa zvaiko zvino aiwa takatogadzira wangu takatosunga mashules tiri koma live shows mukumboroveri ya ma-live show so far tidunyebera so far tisati tanya so much into ma-live show wise so far tichirambogadzira base tombopusha music tombogadzira sita wise lisana takabva ipapo takuta sei takuchuya manje ma-live show chichichi but zvaiko zvino tirumbogadzira sita in terms of music in terms of artist timbopusha takadaro but ma-live show tichasvikapo ko vanhu vanongada kuzokubata imanje vanokubata sei pa-social media alright pa-social media ukaenda pa-YouTube neyoutube channel yedu inonzi Panado Music ukaenda ipapo unotibata ipapo pa-TikTok also Panado Music unotibata and also tineningiri pa-Instagram ukaenda ipapo unotibata same as pa-Facebook inguri Panado Music yeah Panado Music Panado yacho spelling yacho yakaseka yeah like Panado chaya mapiritsi yaya PANADO then music okay kwa WhatsApp mune yeah WhatsApp triple WhatsApp number the WhatsApp 0784298359 aiwa notibata aiwa triple kana mwana kuti hala triple aiwa kwa amazimbisi ciao